tikaona holiday ni wakadhakwa. Tinosunga mumwene webhawa. Ona holiday ni waro eguka necocaine. And the holy are cocaine. Me and Dogro drug test izvezvi ndikuratidza. Niggas has been speculating to Tikaona mwana mudodori amba mwomwo mukapfeka chimbamba muna TV. apana mabepe anopinda apapa. Adhoo rangu asati atestwa idzi azviiti. I want you to understand how we do these things. What do you do to